kwenyika yeZimbabwe nokuti the whole nation on one station inobata kwese kwa muri koko mungave muri kwa muri koko ramba imakachibata chikodzero ndakapakatira ndati ndiri kuremerwa aiwa mukoma KB ndine chibo chandinacho mukoma KB akakwanisa mukuasha akabata vatezvara kwakavanzika achishevedzera kuti ndimi problem ndimi dambudziko baba vangu baba vari muchipatara izvozvi hazvina kumira mushe kusvikira iye atiza mukuasha ane mukadzi nevana vaviri akabata vatezvara padonyangara nenyaya yekuti kunetsa kuri kuita mukadzi wangu ndimi mukadzi anga anetseiko mukadzi anga abatwa nezvikomba pamwedzi mutatu anga abatwa katatu kureva kuti mwedzi wega aibatwa nechikomba murume achishevedzera kuti vedu ndakaroora ndakabvisa mari ndakaita zvise zvinodiwa asi mukadzi wangu ari kunetsa kusvikira baba vaoshenya kumba zvikanzi musati mapinda gedhi regai ndikuratidze kuti zvamuri hazvina kunaka imimi ndimusina kutora nguva yenyu zvakanaka kuti mukadzi wangu azovepo ndimi dambudziko saka ndikaitekere kwapuro pfapfaidza yeZimbabwe yamirira icho kwadi muri yeZimbabwe ndirimo ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza rega ndingoshevedzera muri yeZimbabwe ndichipinda zvangu panyaya yandakataura nezuro nyaya yandiri kutaura pana pamuri yeZimbabwe inyaya yekumount Darwin yandakataura ini nezuro kuti kune murume akashayika murume akaita usangana nerufu achibva ashayika achigara muguta ari mukati mekuguta kudaro anga ane vana vake pamwe chete nemukadzi wake nehama dzemukadzi ndo dzange dziripo afa murume kudaro hama dzemurume uyu dzakakwanisa kushevedzera kuti izvo vafonirwa kuti munhu afa vachishevedzera mashoko ekuti wedu hatizivi kuti afa asi wedu mupenyu vakakwanisa kuzoshaya munhu anokwanisa kusaina kusvikira mwana womufi ndiye akasaina mwana womufi asaina mutumbi ndokutakurwa ndokuenda kumusha kumount Darwin mutumbi waenda kumusha kudaro mota yakatakura munhu uyu mota yepal yakakwanisa kurara usiku hwese yakatakura chitunha mukati chikonzero vehukama hapana akanga aripo asi pakazouya vatete vakarara varipo vachishedzera kuti kunyangwe hama dzangu dzikaramba kuya pano ini ndicharara pano ndakamirira sehanzvadzi yangu chikonzero mufi uyu iye hanzvadzi yangu yandaiwirirana nayo handina chandakatadza ndicharara ndiri pano muning'ina wemufi akakwanisa kuudza vanhu kuti achaenda kunoungana kana kuvesa moto ndichamutema nedemo chikonzero hatisi kuziva kuti wedu afa ende hatisi kuda vanhu ipapo asi pakazobuda mashoko ekuti pane vakatanganisa mashoko vachiti izvo munofanira kuti mukumbire ruregerero chikonzero vehukama kusanganisira vekwaamai vemurume uyu vari kutaura mashoko kuti makavatuka saka mukumbira ruregerero vakazoenda kunokumbira ruregerero but mashoko acho taakubvunza muri yeZimbabwe kuti mashoko ekunzi zvemuroora akatuka ndeapi uyezve muroora wacho ndiye akatuka here zvikanzi kudini zvikanzi mwana wabaamai ava anove ndiye mufi wachona akati ari mukati mekurwara ndokuti kuna amai vake amai honaika inini pachangu ndasvika panguva yauda kufa zvatakaita paya zviya muko kana kuti mhiko yatakaita iyayi yokuisa mukadzi rinyoka pamwe chete nemushonga wokupega aiwazve hazvichaita nokuti laibasunungura ini ndakunofa achibva afa amai vanotaura mashoko ekuti izvo mashoko akataurwa nemwana wangu iwava asi mwana wangu ndiwe saka ndoda kuti mundibhadhare pano uyezve ndiani akasainyira chirongwa chitumbi kana kuti mufi kuti abude mumochari akasainyira iye ngabhadhare mari ndikuda mombe pano nehuku iwewe muroora iwewe kuti tuka kwako kaita iwewe unofanira kuti ubhadhare asi hapana kuzobhadharika vanhu vari parufu usiku anova ndio amai vemufi vakakwanisa kuenda kumusoro kwemutume wemunhu ndokubva vanoita pupu ndati vakaita chimbuzi ipapo mangwana makuseni vachibva vaenda zvakare kumusoro kwechimbuzi kuya ndokunotora chimbuzi chavo vakati ndakunogeza ndokubva vanogeza right pakazotaurika mashoko ekuti izvo mwana wedu akaisiwa runyoka toita sei tigare pasi zvikanzi 50-50 kutuka kwatakaita handina kubhadharwa neniwo runyoka rwandikasema mwana wenyu musandibvunze 50-50 garai nerunyoka rwenyu ndogara nekutukwa kwangu vanhu vari parufu kuba kweKB vakazosvika pakutaurisana zvokuti vanhu vehukama nezuro muri yeZimbabwe vanhu vakuda kunoviga munhu mutumbi uchiri mumba vana tezvara vakakwanisa kuzobuda nemwana wavo vachibva vaenda vakasiya mukosha asati avigwa vana tezvara vakatora mwanasikana wavo yes vakaenda yes ko vazukuru inzwa papa muzukuru ukaramba uchinamata kanyemba bozo ukaramba uchinamata bozo ukaramba uchinamata gara zviya iwe unomboita meeting nani Nicodemus nani zvakare Leviticus nani zvakare Simon Peter upesina kuna Mother Mary yes muri yesu saka ukaramba uchinamata muzukuru
chiprofita chiri paurika nokuti handingati ndichitaura nyaya yotungamira mberi kwako ini ndiri ndinoziva Usakanga kuti ndakubhabhatidzwa ndinonzi Joseph. uri sekomuzukuru Josefa. Mukoma KB vari parufu zvakare ipapo masikati machena amai vai zvakare amai kumagunde yekumagunde amai kumagunde yekumagunde chekesa msutu yekumagunde kufamba vakananga zvakare padhore imba yene mutumbi yayi ndiye ga zvakara chimbuzi. Vanhu varipo vakatarisa. Hakuna ibu unobuda nekupika nechatirwa padhoo. Wese akabuda ipapo akabuda neparubhabhatidzo rwechimbuzi. Nguva iyoyo vanatezvera kati isusu hatichazvikwanisi ndokutora bhato achibvatswerwa vana. Chiprofita chandataura chiya kune grade 3 grade 6 neform 1 vachibva sara. Saka weform 1 ndiye akasainira kuti atore mutumbi wa baba. Aiwa kutori nemwe mwana. Okay. Ava ndo vakatorwa. Alright. Asi kune mwe mwana tori kuma 22 23 24 anditika kozoita mwakarorwa. Right. Vachibva buda chibvaruwa chivasiya vana. Vasvika kuno kundobva kuti dhiu zvakare. Aiwa tine mutemo wenyika. Mutemo wenyika une zvaunotaura. Ende mwana anonzi anofanira kugara nerudo rwaamai. Kana mwana achisara baba vake vakafa, amai vake ndo vapenyu. Osara zvakare achigara nemunhu asiri mubereki azviite. Izvezvi kutaura kuti kwatiri kuita hanzvadzi dzemukadzi uyu ane murume akafa dziri mubhazi kudzokera uku kumount Darwen kunogadzirisa mapepa ekuti vana vangasare kunoku vanofanira kunge vana amai vavo kana kune zvinoda kugadzirwa zvogadzirwa. Asi mukadzi akaenda nerinyoka rwake akadzokera nevabereki akasiya murume asina kuvigwa. Mutumbi wakazovigwa here? Ndo patisati tanzwa iko zvino mukoma KP tamirira kunzwa nokuti nguva yakabuda vanhu vamwe vemunzvimbo kwanzi vanga kungobudawo kuti zviri kuitika panapa izvi. So toda kunzwa kuti vakazoviga munhu vangani, vakasara vangani, vakaenda vangani. Uyezve mashoko ekuti kwanzizo pupu kwanzi imhiko dzangu amunei nadzo naamai nevamwene. Makataura kuti mukumirira kana kuti mukuita urongwa hwekuradzikwa kwemurume uyu pane mumvuri waibuda waioneka. Ichokwadi mumba manga mune chituna ifani kumotikari yepala chichakazoitika. Aiwa vanasawira vakaita basa ndobva mumvuri wangu sei wabvaina nokuti kana mumvuri wakamira munhu haanzi anoradzikwa amwende kunoviga munhu ane mumvuri wakaita sei wakamira. Saka kureva kuti pavakazoronga nyaya dzekuti vanhu vakuda kunoviga munhu kureva kuti mumvuri wangu aita sei mumvuri wanga waenda. Ndo mamiriro akaita nyaya yekumount Darwen. So muroora anowaka mudzimai wemufi akadzokera kunoko akadzoka kumba kwaikaigara mukati medhorobha right pamwe cheteka nevabereki. Asi vanatsano ndowapinda mbhazi vadzokera zvakare ikoko. Vanatsano vangani vadzokera kumount varipo 2 kuzonogadzisa mapepe ekutora vana kuti vana vanofanira kugara nani. Pakaipa regai tinzwa kuti vateereri vanoti kudiniko fawo kubva panyaya yatakanzwa kubva kuvadiwa vateereri vachiti pane vanhu vane mabhemba avo vakawanikwa kubaisa bheu vakaonekwa kunzvimbo dzinosanganisira kuguruve. Yes. Pamwe chete murambinda iko zvino ndazogamuchira nyaya yechegutu ndagamuchira nyaya yebulawayo ndagamuchira nyaya yecholocho kusanganisira nepaodzi pano pamutare. Right, inotenda mangwanani mamuka seko komishina Nyati. Nare yedu yabva yadambuka ndofunga network yacho. Okay, regai katiedzeka kuvabata zvekare komishina Nyati varikuda kupinda mumeeting izvozvo asi vati vanogona kuti paka minutes mashoma kuti katitaure live pa National FM radio varipo kaparo. Nare regai katiedzeka kuvabata izvozvo komishina Potemba Nyati. Right, mutauriri wemapurisa Zimbabwe yose zvayo tikangoita through chete tinenge takutaura nawo kapachimuti pa National FM radio papa Isabel tichimirira kuti nhare yavo idairwe regaika munokwanisire kutsudzura chimwe chamakabatira Zimbabwe. Icho kwadi muri ya Zimbabwe ndiri mukati mekufamba nekupfapfadza nekutsudzura dziri kuitika matimana wese nyika ino. Paka nyama ndlovu chiri kuti kudini. Chituna chakaita 3 days chiri mumba kusvikira chakubuditsa mweya kusvikira chadzorerwa kumochwari. Kubuditsa mweya changa chakushata. Chii chakakonzera kudaro? Nyaya iripo ndikuti kune murume ane makore 27 years. Aine 27 years akaroora mukadzi wokutanga akaenda. Anogara pamba pake pamba paamai vake na baba vake. But baba vakafa, amai ndo vari kurarama. Iye ndo pamba paanogara ipapo.
Zvadaro murume uyu mukoma KB ndemuri yeZimbabwe munhu anozvishandira munhu anowana. Achiwana kudaro zvakazoitika ndezvekuti ane mukadzi anogara muvillage maanogara imomo wakanga achitamba naye zvekuratidza kuti vanga vanhu vakudanana. Mukadzi uyu aitombouya pamba. Mukadzi uyu anga aratidzwa hama. Ichokwadi kuti aimutekera zvakasiyana siyana zvekuti munhu aitozivikanwa kuti ndimai nenge ava bati munhu uyu anga asati auya pamba. Right. Murume uyu aine mazuva ekuratidza kuti akuda kutora mukadzi kuti amuise pamba. Akanzwa kuti mukadzi uyu haasi kuwanika pamba. Paine runyere kupe rekuti anenge akatizira kana kutizira kune umwe murume. Murume uyu akatsvaka munhu kusvikira anzwa kuti pamba pekwanhenge apa ndo pane mukadzi wako, asi nenyaya yekuti anga ari mwenga uyezve vaiziva kuti munhu aimbodana nemunhu ari mukati memudhuze umo, mukadzi uyu anga achimbogara akavharirwa mumba. Right. Murume uyu aziva chinhu ichi akazoita vehukama kwakaroorwa mukadzi wake kwakamuudza kuti chokwadi ndo kwaari but haasati akutenderwa kufamba ende musi wakati kana tiri kugokwe ndo chazoitwa kupemberera kweli kana tiri kugokwe chinoti chimhandara kunotambwa chinonzi chimhandara chekupemberera pauya mwanasikana. Murume uyu zuva rainzi nderechimhandara ndobva amwa poison. Amwa poison zuva rainzi mukadzi wake ndiro ari kupembererwa vanhu vakazvichokwadi. Alright, reta vabata ka Commissioner Potemba Nyati mangwanani mamuka sei. Tamuka mamuka sei mukoma akanyemba bhonzo. Aiwa tinosimba kuri seiko kubasa. Kubasa kwakanaka. Vakadiyo vateereri veNational FM. Vateereri veNational FM vari kukumbira kuti kana pawazoona nguva mozouya pano vari kuda kuzotaura nemi one on one. Tinotsvaga nguva yacho touya. Alright, pane nyaya yakataurwa kapachirongwa bhozhongora segment iri kubva kunzvimbo dzakati wandedzo kuti vanhu vari kushayiwa shumo nokuda kwekuti pane vanhu vane mabhemba vanosvika kana vachishedza zita romunhu kuti tipe mari wobva wapwanya windo vachiratidza kamabhemba. Takanzwa kanzvimbo dzakati wandei baba Isabel vakazwa kubatai kuti vanzwe kuti nyaya iyi yasvika kwamuri here. Zimbabwe ingadaka kuziva kuti zvakamira sei. Nyaya yekumurambinda yekubuyera takaipiwa zveshuwa nabhozhongora. Inyaya yatiri kuongorora kuti zvakafamba sei, chii chiri kuitika. Pane mamwe mazita aitaurwa, zvese tiri kuzviongorora izvozvo. Tatobatana nemukuru wemapurisa kuManicaland province, Commissioner Elizabeth Phiri, kuti nyaya idzodzo dziongororwe one kuti nyaya idzodzo makororo iwawo vasungwe, uyezve nekuti mapurisa abatane neveruzhinji kuona kuti nzvimbo yochengetedzeka sei. Asi ndoda kupawo yambiro kune vari kunziva vari kuita zvemigodhi pachirungu vachinzi maartisanal miners, kuti kana vakuita zvinhu zvemigodhi ngavaite zvemigodhi, zvokuti kana vachiita zvemigodhi vopinda mumisha vachinorova vanhu, vachinoponda vanhu, vachishandisa migwara, mamacheti nezvimwe, mutemo uchavaranga zvakaomarara. Inyaya yatatotora zvakaomarara, inyaya yatatotora zviri serious, nyaya yamataura yemukoma bhonzo. Tinotenda ndoziva kuti muri kuda kupinda mumeeting pane zvimwe zvirongwa zvakakumirirai. Kana vateereri vachidaka kutaura nemi kuripota zvinenge zvichiitika kunzvimbo dzakasiyana siyana vanokubatai sei Commissioner Nyati? Ngavafone panhamba dzinoti kucomplaints desk, National Complaint Desk rinoshanda nguva dzese, masikati, usiku, kwakachena kana kuti kusina kuchena. 0242 703 631 0242 703 631 kana WhatsApp number 0712 800 197 0712 800 197. Mashoko amungada kusira muri yeZimbabwe kubva kumapurisa ndeyekuti kudini nhasi? Kana vanhu vakaona mhosva dzichiparwa vasakovarire mukati, vasavhundutsironza hakuna zvandinoitwa nemapurisa kana kuti mapurisa ndevangu ndakatopedza kare. Ngavatibvunze vomhan'ara nokuvimbisa kuti mutemo uchaita basa ravo kuranga vanhu vakaita seivavo. Aiwa tinotenda muwe nezuva rakanaka. Tichazoita nguva yekuti tozokushedzai live paNational FM muzotaura kane vateereri vane nhuna vane zvakawanda zvada kukubvunzai. Tinotenda mukoma kanyama bhonzo.
tinotenda muwenezi warakanaka baba Isabel mainzwa kanyaya zvikanzi pane tsvakurudzo ongororo iri kuitika. Icho kwadi icho vane shoko rimwe vataura randirakidza mukoma KB kuti kune vanhu vanofamba vachiti inini hakuna zvandinoitwa, aiwa mapurisa ndakapedza nawo kuti yes, hakuna mutemo wakadai. Hakuna mutemo wakadai. Ingoni tinogara tichitaura kuti hapana munhu ari pamusoro pemutemo. Icho kwadi izvo. Vanhu vanotyidzira, vanhu vanovhundutsa, vanhu vanovhunduka kana munhu akataura kuti inini ndiri connected. Haundizive. Wadikaga. Tinotenda muri yeZimbabwe sezvo manzwa akakomishina Potemba Nyati tanga tavashedzaka kuti vauye kure kustudio, asi pane zvimwe zvirongwa kana kuti pane programs akavabata vati ivo vakaona mukana vachazomhanya kuzotaura nemi. Ndoziva kuti mune nhuna dzakawanda dzamuri kudaka kuti muzotaura navo, kunyanya nyaya yemushikashika yekukaroiya. Yes. Pamwe yekukaroi yepashamva. Saka iri pakawanda. Rambai makabata chimuti. Pari zvino regai katimbopinda kusona kuchembere chikodzero nhasi vakadzibata kuti vagosvika musi wemande yekutanga mhuri yeZimbabwe pamabvuku 10 ofu mukati meguta reHarare. Paita pakereke pane jongwe rekuti vanhu vachipinda pakereke vasati vapinda mukati kana usina kunaka unotaka kumhanyiro rejongwe. Mabvuku 10 ofu ukaenda nekuAirport usvika paOverspill paunopinda nepakati uchinobuda kuroad yekuseri kumabvuku inonobudira pamabvuku 10 ofu bye. Pakati ipapo ndo pane kereke iyoyo yekuti uchipinda mukereke munogamuchirwa nejongwe. Kunyange mapinda muri mhuri musachibatira zvamataura jongwe rinotaka kumhanya kunojobora ukonera kukuvinga chete riri kuti usapinda. Hauna kuchena. Zvava nenguva yakareba sei jongwe richiwanikwa pakereke? Ndifunga kuti kupinda mu2 weeks chete arisati rane nguva yakareba. Rakabva kupi? Mhene kuti ndichibvunza baba vanoshevedzera kuti huku hadziwanike panapa, vanoti panapa ndo zvariri rinotobata nesu. Vamakataura naye ndiani pakereke? Ndakataura naiwo, ndakasvikapo ndikagamuchirwa, but ndakazotaura nevanonzi ndo baba vepasangano chiti baba ndinoreva mutungamiriri wesangano. Sangano iri isangano ripi nokuti tine masangano akawanda muZimbabwe? Ndine Masowe. Pachechi apa pane gedhi here? Aiwa, hapana kufenzwa. Asi pese pane Masowe unonzi apo ndipo panopinda nemadzimai, apo ndipo pane varume. Pasaidi pe20 panopinda nevarume ndo pane jongwe. Kana pasina vanhu rinofamba richinopinda romukereke richitenderera richibva kana kwakuya vanhu kugedhi roenda pagedhi. Security. Saka kana ukapinda usina kujoborwa nejongwe uri right. Aiwa, uri right. Vese vanenge vajoborwa vari kunzi kudini nevanhu vepakereke? Vakutopinda muchiprofita vakutoudzwa kuti nemhaka yei vajoborwa chikonzero jongwe rinongojobora patari kuno kutaura. Ndiani aunza nyaya kuNational FM? Ndakapiwa nyaya ndobva ndaenda ndikati ndasvika pano ndine nyaya ndoda kusangana nayo ndisati ndataura navo tomatoma nejongwe. Imimi muchipinda ipapo jongwe rakaita sei? Handina kupinda mukati. Papa ndijoborwa kaidi. Dai makapinda maijoborwa. Aiwa nejoborwa. Muri kunzwa chejongwe icho 0713938538 0713938538. Yes chironga icho kwadi muri yeZimbabwe pane family ina baba vakafa vave ne7 years vafa kudaro muri yeZimbabwe apa panga pane rinonzi Barika. Rakagara rese nerisina kugara rese. Ndiri mukati mekutsvaga nirondo nekufamba nadzo kana ndisingakanganise. Pakafa baba ava pakabuda vana vanosvika 21, but pa 21 vese anga ri vafirstborn. 21 vana vese vafirstborn zvinoreva kuti mune mwana mai vake 21 madzimai. 21 kana chiti 21 mafirstborn ndinoreva kuti 21 madzimai. Yes. Zvadaro guva iri pane mwanasikana akafunga iye kuti ndoda kunovakira guva rababa vangu, ndokubva aenda kunovakira avakira guva iri ndokushedza vanhu munzvimbo uyai batsira neni ndikutenga doro rake ndikuvakira guva iri. Mwanakomana anogara kuBulawayo ndokubva afonerwa chinzi izvo mwanasikana ari kuvakira guva kunuko anga ari kuBulawayo mwanakomana nokuti amai ana mai vake mwanasikana ana mai vake ndokubva kuBulawayo ndokubva asvika guva ratovakirwa. Pakati pevanhu vakatsvagwa nemwanasikana kuvakira guva ndopa nemumwe zvakare akatsvagwa nemwanakomana uyu ndokutenga doro kuti vakomana pusai asingavakirwa mwanasikana ndokuputsa mhuri yeZimbabwe. Izvezvi makatoenda pa WhatsApp channel yedu yeNational FM munoriona iroro guva rakanga ravakirwa zvarakaitwa richibva rapaswa asi kupedza kupasa ndobvadzokera kuBulawayo chake akakuya kuzokupasa chete. So vari kutaura kuti ivo nyaya yekutoendeswa kumadzimambo nemadzishe kuti zvakaitwa izvi here ndizvo. Uyezve kana mubereki akafa
vakasiya vana vakawanda vangave vanakomana kana vanasikana. Ndiani ane kodzero yekuvakira guva? Ndokuti guva rakaputswa. Ndobvapo mukoma KB. Musati maenda ipapo. Munhu akavakira guva rababa vakashaya. Mwana wemumhuri. Mwana wemumhuri ari mwanasikana. Ari mwanasikana. Yes. Asi akazotuma vanhu kuti vapwanye guva. Mwana wemumhuri ari mwanakomana. Ari mwanakomana. Lero ndibhuti nasisi asi baba umwe chete amai vakasiyana. Uyu wekupwanya guva akapwanyirei guva? Akangopwanya guva kuti hari vakwe nemwanasikana anobva pwanya guva, achipedza kupwanya guva anogara kubulawayo achibva tusukera. So mwanasikana paakavakira guva akashedzere hama dzababa dzanga dziripo. Akatoudza hama dzese kuti ndozvandoda kuita panapa, asi kuti pane nyaya iripo yekuti baba pavakafa vakasiya munda vakasiya masenzi. Uyu ari kuramba zvinhu zvatori nemba yake ari kubulawayo asina mukadzi achigara ega, asi ari kuti ahadi munhu anorima ahadi munhu anogara padongo. Uyu atovakira zvikanzi problem zvakari wavakirei ndovapwanya. Jongwe iro hariziye Bryston manje richagochwa iHarare kai. Rakatofanana nevanhu vari pakereke atiri dzinge nekuti tisu tinaro ritori umwe wedu akafanana nemukristu. Parinenge richitenderera richifamba vanhu vanenge vauya pakereke vari kuti kudini? Vanhu vanenge vauya pakereke nokuti nenyaya yekunzi vari kunzi musatiza zvenyu harina kushata ndiri pano pakereke. Saka vanhu vasikuti Alright, ndazokubatai kamuromo tichitaura kana komishina Potemba Nyati pane chamanga muchida kutsudzura chekunyama ndlovu. Icho kwadi muri yeZimbabwe yekunyama ndlovu yakamira kadai. Kune mwanakomana wandiri kutaura nezvakawe muri yeZimbabwe. Pachake iye akanga asvika 27 years. Asvika 27 asina kuroora. Asi akazoita musikana pati achigara bamba pana mai vake, baba vake vakasheka kudhara. Vachigara na mai vake vari vaviri. Mwanakomana uyu achibva aita musikana wake waidanana naye, achimutengera zvinhu, achimbozi aitozikana mudzimba kuti mwana uyu ada kuroorwa nemwana wakanenge. But pasara mazuva mashoma mwanasikana uyu akazonzwika kuti iye achawaniki pamba. Asi vanhu vaitaura nyorokopero kuti pamushe pakati ndo pakatizira asi aichengetwa nemwanakomana uyu. Mwanakomana akazvitsvaga kusvika audzwa nehama dzekumba kwakanga kwaendesa kwanga kuine mwanasikana zvikanzi shamari yangu kana chiri chokwadi chekuti wedana nemusikana uyu, mwanasikana uyu atori kumba kwedu isusu kune hama yedu ndo kwaari musi wakati kuti chinonzi chimhandara kutopemberera zuva iri. Zuva rainzi riri kupembererwa munhu uyu mwanasikana yakakoniwa kuzvibata ndokubva amwa poison ndobva aindiswa kuchipatara. Aiswa kuchipatara ndikuita 2 days achibva afa nematambudziko afa. Kudaro mukoma KB mwanakomana uyu akabva anzi iye ari kuuya musi wakati kubva munzvimbo yemochari ari mukati mekudzorerwa kumba. Vanhu vakati ivo maitiro akaita uyu vamwe vakatisana mapikisana zvezvo kunzi kana munhu achimwa mushonga kana kuti anozvisungirira haapinzwe mumba zvikanzi uyu akamwa mushonga akazoita mazuva kusvika tambotaura naye asiyana nemunhu anongomwa mushonga obva afa ipapo ngauye apinzwe mumba. Namai vakati ngaapinzwe mumba mwana wangu ndobva auya achibva apinzwa mumba. Asi asitapinzwa mumba mukoma KB nemhuri yeZimbabwe ndinzwisisei ndati ndibatsisisei. Ari mukati mekufamba ari mumotokari yakaenda kunotakurwa amai ava vanga vasina kuve nepala kana kuti yatingati iyo kuti polisi vanga vasina, vakatokwanisa kutsvaga motokari dzehama ndo dzakaenda kunotakura mwana uyu kubva mukati menzvimbo yemochari. Ari mukati mekufamba mhuri yeZimbabwe vanhu vakanzwa vari kumashure kana dzatakurwa zisiri dzepolisi. Unokwanisa kuona kuti vanhu vanenge vari kana murori vakachiimba vari kumashure vane nemutumbi imomo. Vanhu vakanzwa sekuti izvo mune kasaundi kari kubuda chemunhu ari kuchema mukofini ndokurova mota. Driver achibva amira zvechokwadi motokari yadzimwa yaiswa pasaidi. Vakanzwa kuti mukofini mune zviri kuitika. Zvikanzi aiwa pana Sawira apa famba sina Sawira toda kuti tione. Zvikanzi na Sawira atingavhuriri murodi ngatifambe tiende. Pana paSawira zvinogona kuita kungopopotera iwe vachiwa twati toda kuti tiende wona wakafira mukadzi iwewe wewe chifambi wakugara toda kuendeso kana uri kufira mukadzi enda kumukadzi wako yeye. Isu toda kuenda newe taiuze kutora musango tinokuisa muchi mota ichibva yamuswa ichibva yafamba. Vakuda kunosvika muyadhi mukoma KB mota ndiye yadzima kupopotera azvingaite. Vanhu kuda kudza coffin akabati group vanhu vambuya mukoma KB kuti vabude mota kana coffin ati gurugudu. Zimbabwe ndofuka kwamuri muri kutoona drama kana video kuti coffin parakati gurugudu zvibuya zvakaita zvimwe zvati muzukuru yaundivunutse vaita zvokugaviwa vachitiza vachida kuzama kutiza nekuti vasvika pamusha but kuti mota ipinde muyadhi pagedhi yakadzima
mota yakazopinda muyadi ichita zvokupushwa kuti vaburitse chi kofini ripinde mumba. But pavakanzwa kuti mukofini muri kuramba muchinetsa kofini rapasi zvikanzi nemakore masawire nevamwe aiwa vhurai vakomana muone chiri kuitika. Pavakavhura mhuri yeZimbabwe vakatowanika munhu asina kusimira, munhu anga apfekedzwa. But shona ndoda kuzama kutaura panapa ndeyekuti mundinzwisise zvandiri kutaura. Vakaona munhu asina kupfeka, but mapfekero akasina kuita munhu uyu. Mutumbi wese wanga akapfeka, but anga asina kupfeka kwakavanzika, kureva kuti mutezo wanga wakatobuda muhembe uri mupezo mupenyu usina kufa. Apo munhu akafa. Vanhu ndo zviripo. Ende hembe dzinoratidza kuti haana kuvhurwa zipi. Hembe inoratidza kuti yakaita zvokutoputika, mutezo wakabuda panze. Toita sei? Vanasaura vakati muri kuzviziva murume uyu akanyora tsamba akafa nenyaya yekuti ndakachengeta mukadzi wotasarirwa nemazuva mashoma, mukadzi wangu akutorwa nemunhu, ende abva anyora pasi kuti nhengi ndiyakanyora akatora mukadzi wangu. Vamwe vakati aiwa dai kuri kunzara kunetsana nemukadzi wake aripo akatiza ari ega, taitora mukadzi ouya togara naye pasi woende kunopopotera kumurume wake. Manje munhu wamuri kutaura mukadzi atori pano mumwe murume, toita sei? Tsvagai mubatsiri. Kuchibva kwatsvagwa mubatsiri, mubatsiri paakatsvagwa mukoma KB ranga razuva rechi3 munhu akutoshata. Toita sei? Ndobva shedzwa mubatsiri paakauya mukoma KB achibva taura mubatsiri akati ndiri kuona munhu akafa neshungu uyu, munhu ane munhu waichengeta uyu, mukadzi wacho aripi? Munhu aroda mukadzi wake. Mukadzi anofanira kuuya kuzopopotera pano, opinda mumba otaura zvaanotaura achitaura nemurume uyu. Kana azvinzwa munhu uyu muona mutezo unofa. Kuti vaende kunotaura mukadzi uyu mukadzi wemunhu anonotaurika naye here kuti aiswe mumba mune mutumbi wechitunha chakafa, iye ari mukadzi wemunhu ozodzokera kumurume mupenyu. Vanhu vakati isusu hatikwanise, anoenda kuba kwemunhu uyu ndiani? Mukadzi wemunhu. Vanhu vachibva arega. Zvikanzi nomubatsiri, kana zviri zviri kuitika taurai shoko riende kuvanhu. Kuchibva kwashedzwa sabhuku ndonyaya iri panapa. Mutumbi wakuda kutokanganisika uyu. Toita sei kuti munhu azive but mukadzi wemunhu? Sabhuku vakati kana zviri kukonzeresa svisai shoko. Anoramba kana kubvuma ndivo, asi basvitsa chi shoko. Mukadzi paakanouzwa achifamba achiuya nemurume wake akatouya akapfeka hembe dzaakapedzisira kutengerwa nemurume akafa. Zvikanzi nedzimwe hama hembe dzakatopfeka mukadzi uyu ihembe dzehama yedu. Hanzi murume akuda kutauriswa, sabhuku vanoti ivo mhofu. Shoko riri pana pamuri kuziva kuti kune rufu. Parufu pamutoripo paya mhofu, nemiwo muri parufuka. Mutumbi uri kukoneswa kuviga nenyaya yacho, but inyaya iri kumba kwenyu. Kuri kunzi mukadzi wamuinaye, mukadzi uyu aidanana nemurume akafa. Pamakazomutora achitizira kumba kwenyu anga asarirwa ne2 days kuti achienda kumurume uyu. Saka kufa kwakaita murume uyu akatomwa poison achiti mukadzi wangu akatorwa ndasarirwa nemazuva, kusanganisira hembe dzakapfeka mukadzi wenyu ari kutonzi dzakatengwa nemurume akafa uyu. So murume ari mumba mukusavigwa kwake mutezo hauna kufa. Vari kutaura kusanganisa mubatsiri ari kuti ishungu dzekuti mukadzi uyu anofanira kuti auye pano, kana kuri kuti makazomuroora ndimi apupura nekukumbira ruregerere kuti ifa zvako ndakazotorwa nemumwe. Mhofu vaive vatizirwa nemudzimai uyu anga achidanana nemurume akazoita sei akazozuraya, vaiziva here kuti panga pane kufambidzana kwemudzimai wake nemumwe murume akazozuraya? Mhofu vakataura mashoko kuti vakambofambidzana ndozviziva, asi ndiri mukati mekutaura nemukadzi uyu neniwo ndatuva ne2 months ndichifambidzana naye, ende pandakaronga nyaya yekuti chiuya kumba haana kumbondirambira sekuti munhu ane urongwa nemumwe munhu, asi chandinoziva ndechekuti mukufamba tinofamba mucompetition. Hakuna musikana kana kuti mukadzi asina murume anodana nemunhu 1 asarudzi asarudzwa yake pokupedzesera. Ndakaona ndiri ndasarudzwa ndokusaka akauya kumba kwangu, nanhasi ndikufungidza kuti mukadzi wangu ndewangu ndega nekuti akauya kumba kwangu. Zvokuti dai munhu yari mupenyu ndatokwira dare kuti ndiye ari kuuya kuzotora mukadzi wangu. Saka inini handina kumboziva. Zvikanzi chinzwa ishoko rokuti panapa nderekuti mukadzi wenyu imimi kuti munhu anzi afa zvachose kuri kukumbirwa kunzi aende mumba kunopopotera pamutumbi wakafa kuti mutumbi uyu uite sei ufe wodzokera zvine mukadzi wenyu mutumbi wovigwa. Zvikanzi hazviite. Kana aenda ikoko inini handikwanisi zvakatora mukadzi amboenda kunotora nemufi kana kuti nechitonha. Mukadzi wangu handisi kuda.
achifaramba naye achivaramba zvikanzi toita sei mubatsire zvikanzi nemubatsire inini zvandava kuita panapa ndezvekuti kana muchida kuti mimi ndiite basa ndinoita sekuti dale kwamandiita sokundituma kana chiri chokwadi chokuti izvo murume uyu ari kuramba kufa mutezo wake nenyaya yomukadzi uyu ndakusimudza mhepo ndichiti mhepo enda kwaunofanira kuenda kuti uzofa zvikanzi kudini veukama vakati ndizvo atingagari nemunhu 3 days 4 days mana kutokanganisika ari mumba atingamudzorere zvakare kumochari mari dzinobhadhireko kwatina zvatakushedzerai ita ende isu hatina kukanganisa tashevedza watanga tichifungidzira kuti ndo pane nyaya iri kuonesa munhu wedu kufa ndokubva aita zvaakaita akati indakuenda asi zvandakuenda chamuchaona chese kana kunzwa imimi chandakuziva ndechekuti inini ndichipedza kutaura panapa inini kuti mhepo yenda mutumbi unofa for sure pakadzi mhepo yenda mutumbi wakavhoita sei muchiwafa asi mukoma KB usiku hauna kurarika mukadzi uyu ari kumba kwake kumhanyira kuenda kumba kwaigara murume uyu achivhura dhoo ega kuti ndivhurire dhoo mumba ndoma ndoda kupindamo ndoma ndiri kunzipinda nani munhu waari kutaura ndiye murume akafa asi murume akachererwa pasi akatoradzikwa mukoma KB nyaya ndotara mazuva akusi kugarika asi kusinozi mukadzi uyu akuita senge akurwara nenjere sokuti dzimwe dzenguva kana akagara anobvisa hembe dzese otanga kufamba kuvanhu achiti honai zvandiri ndaicheketera nenge zita raakutaura ndere munhu akafa asi vabereki vemukadzi uyu vari kuti kumurume waari kugara naye mwana wedu ari kugara kumba kwako ausati wabvisa tsvagirai kuno atisati aziva kuti ndiani uri ani kwatiri saka iwewe nemukadzi wako gadzirisana mwana wedu paka ikoko angari right murume ari busy kutsvaga mari izvo zvekuti abvunze vanhu vakafirwa nemunhu kuti kwamakaenda kuye kumunhu haitienda kubvisa mhepo ndekupi asi mubatsiri akati handidi umwe munhu kunoku ndinoda munhu ari kugara nemukadzi kana ari iye nekuti ndakataura pachena kuti ndichabvisa mhepo nokosumudza ini kwaenda mhepo ndovachazonditsvaka baba Isabel dai akabvuma murume uyu ane mudzimai wake kuti mudzimai wake aende mumba manga mane chituna sii chaifanira kuitika mukoma kwanzi izvo kana akapinda imomo ndo pachafa mutezo ende kana ari iye akatsamwirwa paanotaura nekupopotera mutezo unofa hatina kuti mukadzi wake asi murume akati ndingagara rine mukadzi here nini ukuti anoenda kunopopotera kune chimwe chituna chimwe murume wembudana naye wobvatsuka kumba kwangu azviite ndaramba mukadzi wangu adidi naye ya pakaipa 20 minutes to 12 ndo pafika nthawe pari manje machinzwa here chekunyama ndlovu baba Isabel pane vanhu vanga vachikumbira kuti dai makatora kakatsi iri pachechi apo ichita sei jongwe iri pachechi ichijokora vanhu takatoritumira mukoma KB tikashaya nguva yekuzotaura aiwa regai nditaure zvakare nemusikana wedu kuti akutumire zvakare murione zvakare jongwe makatoritora takatoritora pachechi ipapo ritori paNational FM WhatsApp channel pa WhatsApp National FM channel riripo jongwe tinotenda chirongwa chinopa kwaunobva nekwaunoenda zvawakatanga unodirei kutanga zvimwe zvawakatanga usati wapedzisa ya pakaipa apo zvaka same village murume uyu kwakatizira hapana mari akabvisa ndiani uziva kuti wakaita but nzvimbo maaitoshedzwe mukadzi nokutozikana kuti munhu ndiwanenge uyu anopfekedzwa nekuita zvese uyu ari kuti neniwo ndaidanana naye kureva kuti ndo nyaya yekuti nzvimbo imwe chete unounganidza vanhu uyo wokuzozviuraya pane here mari dzaangabvisa angasati abvisa mari but ndiye aichengeta munhu vatorongerana mazuva kuti musi wakati arida kunovabereki vevana angasina kubvisa but aita zviye zvekuti munhu wangu wadya here wapfeka here pauri kugara pakanaka here achitomuspoira ka kunge valentine iri kuuya otomutengera foni munhu obva angotizira kune mumwe murume mungaziva here kuti murume uyu akazuraya akakomita suicide akarasikirwa nemari ingasvika papi yaakazurayira andira kuitsvaga mukoma KB tsamba yakasiya anyora yanga yakanzi kudini ndo nyaya yekuti ndini ndanga ndichichengeta mukadzi vanhu munozviziva ndakamuitira zvinhu zvokuti ndaigadzirisa musoro chaisvika chisekera mumba make chero hembe dzaanopfeka ndini ndinoita kunyange nevamwe vanotete vake vanotondiziva chakanga chasara chete ndechekuti nditore mukadzi ndise pamba asi nzira yandida kuroora nayo ndiye kutisa chikonzero ndiwo mari dzandiri kuna kuwana saka vese vari tu vaida kutizisa uyu ndiye akazotanga kutizisa ya pakaipa baba Isabel alright ngatitorei semenzanise imimi handiti imimi sekuru wangu kule mama pane wamuri kufambidzana naye wamuri kudaka kuti mukande pakitchen handiti achibva atizira kune mumwe murume yesi madyiwa mungatore upenyu hwenyu here nyaya yekutora upenyu mukoma KB hakuna chinhu chinonzi chakakosha kudarika upenyu nokuti chinorarama chinhu chacho chinorarama chiri muupenyu saka zvese zvakaputirwa neupenyu kunyange chikakura chakaita sei
tinemwe nyaya yatikambotsaura na tete vanonzani illegal advisor Pretty Mtandwa vachitaura kuti izo mukadzi ukamutora nhasi wabva kunoroora waenda kunoroora nhasi achingopinda mumba akasvika ikoko akaona kuti zviri kunokwa andiwadzani nazvo ane kodzero kutobuda kutorwa pasi kutoenda zviri kwaite sei hawirirani nazvo saka ndotomwa mushonga kuzuraya hameno regai titore vaterere vaviri vatatu vambotibatsireka neichi chekunyamandlovu asi ndiri kuona pane vari kutsvaga nhamba dzemubatsiri uyo wekunyamandlovu papa Isabel hanzi tipeiwo kanhamba dzemubatsiri wekunyamandlovu icho kwadi muri yeZimbabwe rega ndireve ndichiti izo nhamba dzemubatsiri wekunyamandlovu idzo dzinoti izo 0714 204 235 0714 204 235 kana 0777 934 542 0777 934 542 0714 204 235 ndidzo namba dzacho. Bhozho hambopfudze upenyu hwake akarohwa grocery $800 akapona nanhasi ariko ndinonzi Sekuru Thomas Doni mufundirwa chikwambo mukwambo wepachitongweza akomari kunyacho yashatuka yadzoka kwandiri yadzoka regati mbotora vaterere vaviri 0713938538 pamwe chete ne0789600748 right regati mbonzwa kuti vanoti kudiniko pano pa National FM radio right tisati tadaro baba Isabel ndiri kuona kati nevasau hello dzikisai volume ye radio anditi halo mukoma muri sei madiko mjara musha zviri kufamba here zvakanaka mjara uyo msikana uyo akashandisa mukomana akazofoyoka ngatombochiona mjara saka muri kuti paitwe sei apa aiwa anofanira kutombochifila bhozi anoratidza mukomana anoratidza kuti akahiwa mari yakawandisa mjara kana mukadyiwa mari yakawandisa ndipo pamunosvika pakuzviuraya here ndendeichogwadziwa pamoyo mjara hei unenge wakaperera wakacha ndichikende shofere mukuru wemuchikachika pachikenini pamasingo apo kuri sei kumasingo nhasi kumasingo kuri kupisa mjara ingosere aiwa ipapo vakatorao bhatika handisi kunzi akaisiwa runyoka saka vanozoita sei nemwana wavo saka poitinoti dzoke kudari yogadzikwa pasi vanhu votaurirana veyanana wozotora mwana woenda naye wozi wakatiisa uroi kumwana kuti muroora wakatiisa uroi kumuroora zvekare amwe navo yapakaipa bhero amene zviri kuita nhare dzacho anyway nthawe zadiyana 4 minutes past 12 vanenge vachida kakukubatai vanenge vachida kukupai nyaya pamwe chete nokutsvaga nhamba dzevabatsiri munobatika papi ichokwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu nhamba dzamusingafaniri kubhipa nhamba dzamusingafaniri kufona neprivate nhamba dzekuti amuti ndeipi zvakamira sei nhamba dzisingawanzwi nyambo nhamba dzekungobvunza kuti ndibhozho mukangoti ndini ndikangoti ndini hongu makutofona makutotsudzura tobva tapedza nyaya asi muri yeZimbabwe munondibata panguva dzese nguva dzandirofona dzamusingakwanisi kundibata kubva nenguva dza9 o'clock kusvika na 12 o'clock ndinenge ndiri pachirongwa zvimwe zvacho ndinenge ndichinazvo ndakazviisa mufoni foni yacho mukaifona handizokwanisa kuishandisa zvinobva zvakanganisa programu nhamba dzangu dzinoti izo 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 mukoma KB ndine nyaya yandinayo yepa Westgate paround pane vakomana vanolota mabhazi mawindi aripo ipapo paita nyaya yokushungurudzwa kwevanhu yemadzimai anomhanya vachinopinda mubhazi risirimo vachinyeberwa kunzi manhonga foni yangu mabashangu chakati vachitenderwa mubhazi madzimai aipapo vari kuchema zvakanyanyisa paWestgate paroundabout panolodwa mabhazi vanhu vari kuchema ipapo ameno tichaziisa mapurisa eko kuti zviri kuitika ipapo vanhu vokwira sei mabhazi nokuti vanhu vari kuzopinda mune rimwe bhazi ravasiri kukwira vachida kumboti vaone kuti zvinodzikama here apo hasi kuenda kwacho kone bhazi rapinzwa ndapota musabhipa saIsraeri tembo rikiti